Isso aqui é o João. Ele vai para onde? Morar em Brasil. Asi nawe irungotendeka watendewa svika ndizoya kuno koripota mhuri yangu saka ndakazi ndiwe musi wa4 kuuya vandaita kudai ndaikozwisisa kuti handisiziva kuti zvichaperawo sei zvinhu zvinondishungurudza kurara handisi kurara ndingogara ndirikurara ndakagara handigari kana chikafu kudya ndichirusa ndingorohwa nehana nguva nguva asi ndikuya kwandaita vabereki vangu vati kwazi takundikana kuuya asi kana pane zvinonga zveidiwa vanondibata pafoni kuno dambudziko raitika kuno ndasara nababa hwani ndiye andasara naye bangu akafa saka ndauya ndega nemurume wangu andauya naona natizvo rangu warapa ndokuuya kwandaita kuno kune dambudziko iroro zvinhu zvinondishungurudza uye futi chinhu chiri kufamba musana haana chirowa nebvudzi ringoti ndangarangangara kuti sekuti ndiri kuona chinhu chinotyisa nguva nguva zvangoti nyangara ndobva ndandozoti pane zviri kutaura pauri asi kuti ndizvizive kuti ndiri kutaura kuti handizvi asi zvakuti yange zvekuti vana tezvara vangu vakuti uyu mukadzi wakosta mari dzakawanda kubudikidza ngekune zvavari kusenza zvisiri kupera saka ini zviri kundirwadza kuti vari kundiakosta mari dzakawanda panzvimbo yekuti zvinhu zvakava ndisiri kuda zvakutondirwadzawo saka ndiri kumbira kuti kana zvinhu zvichiita kuti zvibviswe zviende murudzi rwavo zvibviswe izvezvi chitobude chichitotaura paropa ravo because ndinogona kuurayiwa nekuti vakuti taakukosta mari dzedu kubudikidza ndiye mukadzi handizivi kuti zvakaya sei ndingandomatsanangurira angu andiri kuita zvinhu zvinova ndisiri kuziva iwo wakaziva sei zviri kubuda pauri ndezvemumusha mavo vari kutaura vanhu vacho vari kutaura nacho chinhu chacho kuti ngechemumusha makaroorwa asi autaura nacho ndiani vana baba avo tuwa ndo vanotaura nechinhu ichochocho zviri kutaura One kana taura makagara kana zvichinesa okay pamusoro changanirimaitasa zita rangu ndinoitwa Benson Majimba. Ndangoti mukurukura kana kutaura kwandichaita ndichatangira pazvakatangira ndagumira hangu pazvinhu zvakatangira pashure pandangumira pazvinhu zvagumira akaitika ndechekuti gore rakapera muna 2025 2024 ndo patakatanga kunzwa nezvenhau iyi yasumukira munyora achitaura nezvayo. Nhau iyi yakatangira pekuti hama dzedu isusu dzemumhuri medu nevanyakurimwa vakafamba vachida kugadzisa nyaya yasanyakurimwa yachakambesu nyakurimwa anova akaita zvekupona. Saka pavakafamba vakadaidza chiremba akauya mumusha nekwanyakurimwa. Pavakamudaidza isusu hedu semhuri pachezvedu takamboitawo sekupesanawo pamusoro penhau iyoyo kudaidzwa kwachiremba pamusoro pekuti personally inini ndairwara ndainge ndiri muchipatara nguva iyoyo. Saka pakafambirwa nyaya iyi ndakakumbirawo kuti dai zvaibvira nyaya iyi yafambirwawo tiripo tiri pamwe chete semazuva ese semagariro atatagara tichiita makore ese akapfuura. Asi hazvina hazvo kufamba saizvozvo zvakava zvangopfuurira mberi ini ndiriwo zvangu muchipatara. Asi zvadaro basa rasekuru wedu panguva iraida kuti ribatwe mune miripo yaidiwawo semhuri semusha. Nenguva iyoyo isusu inini personally tachakabatikana tine urwere hwangu inini ndakaita accident muna 2022 ndakakoka gumbo nemaoko. Asi mukufamba kwenguva zvirikuita zvakanaka. Nguva idzodzo ndandisingakwanisi kufamba ndandisingagoni even kuti ndizvibatsire. Saka zvadaro pakazouyawo chiremba ndipo takazonzwa kuti pari kudiwa dzimari dziri kudiwa dzekuti vanhu vaite macontribution.
personally ndakatiwo kune hama dzangu chinhu ichi chiri chinhu chakanaka, asi hamuna kukwanisa kuti recognize ione kuti isusuwo tiriwo mhuri yemunhu uyo akaita zvekuurayiwa Sanyakurema, ndiye ndiri kutaura nezvake. Saka izvo tiriwo mhuri yake isusu, matisiyirewo kunze kwenyaya iyoyo. Taifanira kunga tiriwo mukati menyaya iyo, aiwa izvozvo hazvisisinei. Saka chiremba akauya nokuda kwezvaitaurika panguva iyoyo zvekuti miripo yanga isikukwana nezvinhu zvazvidiwa zvazvikukwana, zvakazonziwo vanhu vasina kukwanisa kubvisa miripo yanga iri kudiwa panguva iyoyo, zvinzi vane zvavo zvavachazoitawo vega. Saka imimi don't worry, vachauya vachimhanya kurevavo isusu. Saka zvisinei takangoteererawo, asi chingori panguva imwe chete iyoyo ndopatakazonzwa kuzi muroora akubudirwa. Akatanga kubudirwawo muroora panguva imwe chete iyoyo ndopatakangozwa kuzi dzimba dzese dzakupana. Saka padzakatanga kupana dzimba idzodzo dzakauyawo zveshuwa, dzakatanga kupanwa dzimba idzodzo dzakauyawo zveshuwa, dzakasvika pamba namukoma wangu ava rapa vakagara. Kasvika tikaona zveshuwa mudzimu uchibudirwa, mweya wangu uchibudirwa ipapo. Akabvunza kuti ndiwani, akazi ndini Fundi Nyakurima. Zvaita sei? Akazi makandiuraya. Tikati sei? Zvikazi pamakandiuraya ndepekuti pamakandiuraya ndepekuti inini ndakatsikwa nemota zvechokwadi. Mota yakatsika mwana uyu kana kuti mukomana uyu anozi Fundi akatsikirwa mamutaya. Baba nyakubereka anga achiri mupenyu panguva iyoyo, atsikwa nemotikari iyoyo. Vanhu vakauya vakanga vatsika munhu uyu vanozwa kwamabhakazi. Pavakauya kuzokoplaya parufu sezvinongoita munhu kana atsika munhu. Vakauyawo zveshuwa vauya kuzokomplaya kuti vatsanangure nyaya yavo kuti vafamba sei. Chokwadi mwana akatsikwa murodhi, akagara papavement nehanzvadzi yedu isusu. Mai vacho vanga vaenda kuchipatara kuna baba vanga vachirwara. Mai vacho wemwana uyu ndo vakagara papa pane mwana akatsikwa ari kuti ndini Fundi uyu. Diwani. Ndinikurimwa kuru zvakaitika muraidi kutsanangurirei. Inini ndakatsikwa nemota. Ndatsikwa nemota asi mhepo yakabva murudzi rwomusha mandakaberekwa nhaika. Asi izvezvi kubuda kwandakaita ndakaenda kunobudirana munhu mukati machiremba. Kubudikidza chiremba auya panhau yasekuru wangu akachekwa nemabhinya ndichibva ndabuda. Asi izvezvi ndiri kuti ndibikirei doro ndidzorere zvakanaka, iwo vari kuti tinonamata. Asi kumashure kwazvo ndakati dzokesai zvinhu zvamakapiwa navanhu vakandiuraya ndigoe ndega. Kumashure kwazvo ndikaguva mhuri yangu nehama dzangu zvese vachibva vanyimana mari iyaya. Kunyimana kwakaita mari iyaya ndakabva ndaenda kunotsutsumwa chibva ndadzoka bheki kuenda kuti ndibikirei doro. Muchandidzosa nedoro because makandiuraya. Handisi kuziva kuti vari kutozvitaura sei vari kuzvitaura. Uyu mukoma wangu ari kutaura anonyepa uyu. Mama wangu inini naye mukoma wangu na tete wangu vachadzeka pangu vanga vari mudhiri rimwe rekunditumira mhepo kunditsikwa, asi tete wangu uyu ndiye anga ari kubatsira kutsitika asi akafa.
kufa kwakaita Yehova yabuda nasi uno wari kuti yo kamuswa na chiremba inini andina kumuswa na chiremba apa kubudikidza kunge ndaenda inini ndautombonya mutumbi chiremba akati kwete usambonya chibva zvagara 4 months ndobva ndakazobuda nasi uno yamuri kutaurwa mambo wangu ndakaurayiwa ndiwo awa mambo wangu neakadzi yangu awa vanozviziva ndovantumira mhepo kundipinde muvhiri remota awa vari kuzviziva because vakupa mhosva yakuti imini makaendere kwachiremba ndiri kuzwa ini nenzeo dzangu idzi kwachangamire ndikaenda changamira ngati mhamba yako yo ichabikirwa musha mangu handisi kuziva kuti yuriko here changamire kutaura ikoko saka ndakazouya kuno kune nhau yangu ndinakamututurudza mutumbi uno kuti uye kunoku nditaure nhau yangu awa vari kuzviziva awa changamira anotaura kuti kwazi mhamba ichabikirwa pano because avanhu vanonamata waiti iwe mhamba ndo yakataura changamire saka kututurudza mutumbi uno kuti ndiuye kunoku ndibude mambo wangu makandoona imi ndakaonana nemi wandakaona pano ndiri kuwaziwa ndo nhau yangu yandaurira vari kuramba kubika mhamba asi ndio wakandiuraya vari kuramba kubika mhamba kwazi tinonamata kunamata kwacho handizozverengekenge zvechirudzi zvinhu zvakabviswa mushamasekuru wangu inini vakachekwa nemabhinya vakatambira izvozvi vanoti kwazi hatiti zvechivanhu mombe mari yakapiwa zvakabviswa nasekuru wangu nhasi uno vari kuti mufu vakamutswa ndimukosanjera saka iwo vari kutaura kuti saka ndakauya nenhau yangu mambo kuti mundoonerewo kuti vanhu avo vari kundoonesei handisi kuzorora kubva 2015 ndafa kusvika izvezvi so ndiri kubuda unongoti inhema vakanditakurawo vakaenda neni kuguta reharare ndikaita zvonanga ndiri kuita ikoko ndichikwadza uno nematombo vachibva vanditransfer kundoendese kuzinza risiri rangu rekwanatezvara kubva vadzoka neni futi kuuya neni mumusha mangu vachibva vandipa 28 October madheti ekunyepa 28 October uyauya akasvika voti tapinda mumwedzi webenzi akuiti vhiri rangu zvichingofamba zvakangodaro chingondipa madheti ekunyepa kusvika nhasi mambo wangu ndauya kwamuri kuti mundibasirewo ndimi baba wangu ini akafa asi baba munini wangu wasara ndakamuendera kumashopu kwaari netsoka ndiri pamutumbi asi vakapiwa tsamba ndichangamire kuti bikai mhamba iri kutaurwa vese vanhu vakabvuma hama dzangu asi avo vanhu 2 ava vakoma vangu ndo vari kuramba vanhu 2 ava vari kuramba vanhu 2 ava kuti hatipiki mhamba tinonamata handisi kuziva kuti kunamata kwavo chirudzini ndakafa ndisinabato musoro ini handinabato musoroba pandakasikwa nemota inini zvirutaurwa zvese ivi ndinoti kwete inhema because vari kundishungurudza vanhu ava vari kundishungurudza vanditakura kundiendesa kwanatezvara ini kuda kundondisiya musha musiriro weropa rangu kundidzingirira musha mangu mavakandiuraya ngavabike mhamba ndiye ndiri kuda ndiye ndiri kuchemera mhamba ende mutowabike mhamba ndobva ndazorora zvakanaka zvese zvinozaruka but uyu mukoma wangu ndiye muombe uyu mudiki but iri ibhini iri nemukororo wake ibhini ndobudireni mukati memosha wangu iniri woti yo tiuraye kundiuraya kwawakaita vaida kuti tipere tesere handisi kuziva hangu mambo wangu kuti ndiri kubuda ndibikire doro zvozi tiuraye vakandiuraya kuti tipedzane here mambo wangu ndiri kuda kubvunza kuti vanoti yo urayawo ndo zvakandiurayira here kuti kana ndadzoka inini kuna vapenyu kozi urayawo ndo mashoko angu andiri kutaura mambo wangu ndizvo vari kunditaurira awa handisi kuziva hangu kuti doro rangu inini vari kundibika zvarinyi inini ndiri kuzvitaura ndini ndiri pano nyaya yangu inini ndinoipedza ndega ndauya mambo wangu ndauya inini ropa rangu rinovava inini vakandiurayirei rinovava vakandiurayirei vakandiurayirei makanditakura kuenda kuguta mukasvika kuenda zvamakavuri kuita muchinonditakura kuenda neni kondinamatira inini chikubuda ndaasviki handidi zvekunamatirwa ba inini handidi zvekunamatirwa ndinobva ndauraya but imundo muri kuti ndiuraye machichakamira ati usauraya vanhu ndikateerera nhasi uri hamusudobika doro rangu sei ndauya mambo wangu ndauya kuti mundibatsire nhau yangu ndauya mambo wangu padoro ndobvari kuramba padoro kwa nhasi izvezvi zvikwasha wangu ndiye handibereka kuda kundisekwa natezvara asi izvezvi handisi kumuona ndiye nyakundibereka kuda kundisekwa natezvara asi nhasi uno handisi kumuona apa vakandiurayirei kundai akatsika mota mamtani ndataura kuti zvese zvavari kutaura isinema akazoona
saka paakafa pacho ipapo vanhu vakamutsiva nemotikari vakauya kumba parufu vakabva atenda after that vanhu ava vakatsika munhu vakazouya vachiuya kuzotaura kuti takatsika mwana takatsika munhu mutauni. Saka dare rakaunganidzwa remusha vana baba nana tete vari kutaurwa nezvavavo vanga vachiripo panguva saka zvadaro vanhu ava vakabvisa mari yanga equivalent kumombe 7. Mombe 7 izvo angati mubata mombe 7 ndiani? Susu nguva iyoyo zvitaura kuti vabereki vanga vachiripo nevaripo pari zvinezvi nevadare vanasabhuku vanga vari munguva yacho iyoyo ndo vakataura vachipa muenzaniso yavo vachiti isusu maziviro edu enyaya iyi yakafanana neiyi takaionawo yakaitika apo vachipawo muenzaniso yavo ezvavari panguva iyoyo. Isusu handisu tanga tiri incharge nenyaya iyoyo panguva yacho iyoyo nokuti tete vanga vachiripo baba vacho vanga vachiripo vanga vasati vakaba vanhu so ndo pakabuda nyaya yamabvunza iyoyo pamabvunza yamabvunza iyoyo. Asi zvazodaro pazobuda mutumbi pazobuda mweya uyu waakuchitaura panguva yakuchitaurwa zvinezvi wakabva wachizotaura kuti zvakaitwa nevanhu ava vakapedza pavo. Inini zvandakuda kuti muchiite ndezvekuti chiendai munochiunganidzai pfuma yese yamakaita sei yamakawana. Pfuma iyoyo kana yapo yese hapana chinhu chamunofanira kusiya. Then kana zvapo zvinhu izvozvo zvese mobva manditaurira zvechokwadi zvinhu izvozvo zveshuwa zvakaunganidzwa zvikavapo zvobva zvanzi handikwanisi kuti zvinhu izvi muzvigowe kana kuti muzviunganidze zviitwe pana chiremba asiripo. Zvinhu izvi zvinoitwa nachiremba hazviitwi nedzimwe tsika dzese idzi hazviitwi nenzira iyoyo. Zvechokwadi chiremba akadeedzwa sezvo anga achirake mumusha nguva iyoyo akabva ataura nyaya yake. Pekutanga akati ndoda kumbozorodza mweya ndobva apiwa mari dzake dzaakapiwa panguva iyoyo. Then pechipiri paakazoti ndakuchiuya kuzoita basa rangu akati inini ndini ndinozorodza nekudzikamisa mweya uyu. Saka inini kuti ndiite basa iri ndinofanira kuwana. Kekutanga akawana 200 yake. Kechipiri kacho tingori muvhiki rimwe chete iroro ndobva ati ndoda mombe dzangu 2 kana dziri mombe kana iri mari ndoda 800 400 kuti ndigone kugadzirisa nyaya iyi yatinayo nhasi uno. Zvechokwadi zvinhu izvozvo zvakaitwa. Akazouya akabva aita basa iroro ndobva azoti pamusoro pemari yakanga yakabviswa yacho tongoti mombe 7 idzodzo pamusoro pemari yacho yese yanga iri 3200 yobva yabviswa mari iyoyo yobva yavapo tembering kuti chiremba wedu achabva angogadzisa sematauro zvazvaitwa kuti iye wacho iye ari kutaurwa aiti iye inini ndinobviswa nachiremba. Chiremba anodibvisa ndichiremba Sampotsa. Zvechokwadi wakauya ndobva wapinda mumba basa rese ndobva ratanga kuita. Pekupedzesera ndobva vati inini zvinhu zvese zvabviswa izvi handikwanisi kuti ndizviite pasina kubviswa mombe. Mombe idzi ngadzibviswa dziri 4 dzinoripa uyu. Dzobva dzabviswa mombe idzodzo dzobva dzazi mombe idzodzo ngadzipinzwe mudanga radzo dzega dzobva dzadaidzwa kuti kundai idzo mombe idzodzo. Ndobva aita basa rake semaitiro ake hatingadzidzise vanhu vane basa ravo. Zvaakaita zvacho zvese isu takazviona. Akati inini ndakubvisa mweya. Ndobva atanga kuita basa rake rekuti ndakubvisa mweya. Vanatezvara vakanga varipo vabereki vemutumbi wemunhu uyu vakabva vapiwawo mombe dzavo 2 1 ichiita 800. Ndobva vati hatigoni kusumudza mombe kuti dziende kumusha kwavo kuchipinga. Ndobva ati ndipei iri mari watezvara
ndobva wapiwa 800 yawo. Zvese zvaitwa nachiremba vachizvidhilibareta mumhuri. Saka pakuzopedzesera mombe dzakazobviswazve. Mombe idzodzo dzakazindoda kuti dziwakirwe danga within 5 days. Pa 5 days, pa 3 days danga ranga rapo rikabva rawakwa. Mombe idzodzo dzikabva dzawakwa. Nhasi uno kutaura kwatiri kuita tiri panapa, mombe idzodzo dzirimo mudanga, dziri muzita remunhu uyu. Nezvinhu zvakabva kune vanhu vaya zvese zvakawakwa zvikabva zvadhilibareta. Panyaya yeparuzi pakakanganiswa kugoyiwa mari. Pandinofungidzwa kuti pakakosha kuti mambo wangu pazwikewo ndepekuti mari yakagoyiwa kumhuri nemhuri, kuti imba yekwedu neimba yakwababa munini neimba yekwa baba mukuru kuma iwo yese yakabva yagoyiwa zvingori pachena, munhu wese aripo. Saka pakugoyiwa kwakaita mari, yakazi mari iyoyo inenge ichishanda pamhuri imwe naimwe. Saka yakapiwa mafesti, tikangoti vanenge vari vakuru pamusoro ndo vanhu vakapiwa mari idzodzo, vachibva vanhu ndo vanodistributa kumhuri dzavo. Nemakuriro akaita mhuri dzedu pane tinenge tine vana wedu, asi mari idzodzo dzakabva dzangodhilibaretwa kuti dziri kushanda kune vanhu mafesti generation avo pakuberekwa, nokuti kune nevazukuru nevazukuru nevazukuru. Asi zvisinei izvozvo ndo zvakabva zvaitika. Saka kumhuri kwaberekwa kundai kwakabviswawo mari. Mari iyoyo payakabviswa yakapiwa anova ndiye mukoma kwatiri isusu mukuru, ndobva adistributa kumhuri yatakaberekwa isusu. Yadistributwa mari iyoyo yakangopiwa mhuri yakapiwa tisu takangodistributwa. Ndo hazvasinei kuti mari yabva mumaoko mani, mari yazofamba nani, zvakadii, zvese izvozvo hatisi kuzvitaura hedu. Tinongotaura the process yekuti pakatsikwa mwana chii chakazoitika, after that chii chakazoitika, ndo pandatsanangura ipapo. Tatiri muna October, tangotipindei muna November. Mukorore wedu isusu muridzi wemukadzi uyu auya panapa ndiye akazoenda kwana tezvara wake, ndobva ataura kuti mari yamakapiwa maifanira kunga makandipawo. Ndopasina kuti titaure bai baba. Ndiye wakapopotedzana nemukadzi wake, ndobva ataura kuti ini ndinoda chi mari, nokuti mukadzi wangu ndiye aisvikirwa. Mukadzi wangu ndiye aisvikirwa, saka ini ndinoda chi mari. Then padaro yakabva yaenda kwatezvara. Tezvara ndobva wati mari yakabviswa iye zviri pazvese haibve mumusha medu ichidzoka futi mumusha kwenu, nokuti ndo kwakaripwa chi mari iyo. Saka zvakadaro mari iyoyo haikwanisi kuti idzoke mumusha medu. Ndopa zvakatangira ipapo. Hama dzedu isusu tiite kuharari. Hama dzedu isusu pavakatanga kunetsana murume nemukadzi, iwo pachezvavo vakurovana, ndopa vakabva vaenda mumba meava vari 2 vari kuumbirwa pamutumbu. Ndobva vasvakabva varova murume wacho, varova murume, vapedza kumurova ndopa vakabva vazobuda mweya uya manje, ndobva vakazozipo zvikazi inini marovana pamberi pangu. Saka ndakuda kuti zvinezvi muchindibikire rado. Nemibvunzo watakazobvunza isusu takazoti koma adii kuti duro iroro ribikwe pekutanga tisati tabvisa mari dzese dzakabviswa idzi. Saka paari kuti kunyepa, hatisi kunyepa, watanga ndinoshoya mawangu kuti chinhu sezvinatsanangura ndo zvakaitika. Saka nyaya yedu isusu iri pakuti hatichazwisisa manje kuti ndikundi here. Hatichazwisisa kuti ndikundi here, nokuti zvinhu zvacho zvaakambotaura kuti ndo zvaari kuda, ndo zvaakavhaitirwa. Mari ari kutaura ndiye kuti nyakukana kuti ndinakabvisana kuti utese mari, saka wakazondinyureyo mari iyeyo ari kuguta reharare kwakandiendesa uyeyu ndiyeyo uyu ari kukanawo kuti inini ndinakabvisa zvegire mari
Ukandipirewo mari iye yuyu vakataura wangu mambo kutaura mambo ndikutaura ini namangoni ndikutaura namangoni ndikutaura kuti awa wakanditangura ini kwenda nene kuguta reHarare unaonirasa ende kumaprofeti yawo iyo wawo andidika achibvakana kuti iwewe usaonenda uye doro atibiki doro nekuti iwo mari ndindakaibvisa ini uchibva wandinyimawo asi mari ndakawapa awa ari ukanawo kuti mari kuti iwo ndindakabvisa bhegi remari uchibva wandinyima uye kuti ndakafawo unotodoro ribikwa ndiani ndakafawo handisiuziva kuti akafa here uyu mubvunzei uyu akandipindura kuti inini unoti mama iyo yako ibikwa nani nekuti ndakafawo handisiuziva kuti akafa here uyu mubvunzisei mambo mubvunzisei ari kuti izvoni bhegi ndindakaribvisa remari inini ukandinyima mari yake iye yuyu mubvunzisei mukoma wangu mubvunzisei mukoma wangu ndikuzvizwa mambo pane pandazwa pandapa ndikufunga kuti ngapaite clear zvamataura izvi mati mimi handichazivi kuti ndikundi here ini ndikuda kutaura ndini kunanya kurimwa wako mangu wesa wakutaura andi ndinotimundijeresere kuti statement yenyu iyoyo iri kutaura kuti chii kutaura kuti ndinauti hama yangu akandimakanduraya muri kutaura kuti mazita mambo chaita kuti ndibuditse wara iyi ndechekuti ukanga uchipiwa ma-instructions nevanhu vari musystem yebasa ravo chairo chairo unozviita uchibvumirana nazvo uchiitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ndoda kuti tese tiri muno mutinzwise kuti pakanzi tiri kuda 3200 makamburi muna August izvoka tasvika imomo tasvika muna October mari iyoyo ikatsvakwa ikawapo then zvese zvizvozvo zvikaitwa zvanga zviri kupiwa ma-instruction nemufi mufi paaitaura mufi kuti mombe idzi dzibviswe mufi aitaura izvozvo ndakataura nene kuti chiremba wako auya aneneka ndoda kugowa ndega zvinhu zvakadini zvakava nemhando dzangu kosai makagowa mega zvinhu zvakada ndakaurayiwa nemhando dzangu vakataura kuti isusu takaenda kovaripisa kuti iwe urege uzotimukira ndo zvakanditaurira vanhu vakaungana wese vari kuzviziva kuuya wega kudai vari kuzviziva kuti guta rese kudai ranga rauya ka umwe naumwe achikupayo pfungwa umwe naumwe achikupayo pfungwa ka pamwe maiswawo pfungwa dzavo ava matsotsi avo vanhu vari kuzvizivawo ndakati zvinhu zvamakabhatarisa kuvanhu vako vakandiuraya ndokaisandiko ndiripire ndipe muri yangu ndaenda kokana kuna vanhu vakandiuraya ndichibva ndazoka kuti muri mambara ndomakandiuraya ndibikire doro zvinhu izvi muri kukana kuti kwazi tipe mari dzedu dzakatakubhatarisa tonokubikire doro handisi kuzokudzoserai pasi ndomakandiuraya ndakuchide doro izvezvivi zvinhu zvimakadzosa hamuna kubhadhara makadzosa zvamakatora izvezvi makuchiripa doro rangu manje ndopo wari kuramba kuti iwewe wakandishandisa wakadine kutitaurira kuti pamuri kubvisa mari yapo uchatozondibikire doro ndopo wari kundishungurudzira ipapo wakoma wangu wari kuzviziva ndo zvavari kutaura kuti iwe wakadine kwataurira pakauya mari chiremba achigowa kuti zvandakuende kutozorora ndichadzokera nhau yangu yedoro chiremba akaisa mutete muhuswa kuti doro ngaribikwa wakabvuma mukoma wangu akati hongu takanyangadza maoko akaombera kudai mutete ukasiya muhuswa nechiremba kuti bikai doro ananya kurimwa wanyere hama dzangu wabikai doro wanyere vikazi hongu tinobika neni kuti takwera kuenda neni kuguta reHarare kuda kundirasa ndichibva ndabuda nechiki pamutumbo ndiri kubuda ndichide kuuraya vachibva vatitenderedza kuti kuenda neni kuguta reChipinge kumba kwemutumbi ndichibva ndati kwete kunobva kusumba kwangu ndidzokesei kumba kwangu vachibva vatiza avo 28 October vari kutaura akazvenhema vanozoti futi tapinda mwedzi webezi tozozviona gore rouya ndiripo pamutumbi ndichishungurudza asi iona vanoti tiurayi vakandiuraya kuti tipedzane here mambo ndibvu nditaurireiwo vakandiuraya kuti tipedzane here ndiripei ndizorore chete chiremba akasiya mutete muswa mabvumo kuti tinobika doro nhasi uno muri otendera kuti hatidi kubika doro ngokuti chiremba anodhura ndo zvamuri kutaura imimi hatibiki doro nokuti chiremba anodhura tinotsvaga chiremba wedu watinoda ini chiremba yendiwo ndiri kuda ndichakati ndibude kwandanga ndakatsitika pamutumbi uyu nhasi uno muri kuti ana kukana mari uyu asi tiri mundu vakanyime mari yenyu mega nhasi uno makuti yowe akakana mari uyu akakana mari sei mukororo wangu akana kukana mari basi kuti imimi ndimakanyimana mari dzenyu mega ndakadzoka kuti ndimakandiuraya zvese izvi ndezvenyu
mambo wangu imhandu dzangu izi vanozviziva wakatitakura inini vari tukuenda neni kuguta reHarare vachisiya hama dzangu dzakati handai kwaChiremba tikutaurirai munhu akauraya mwana vakati hatisi kuenda kwaChiremba vari kuzviziva kuti vakaenda kwaChiremba vanondonongedzwa Chiremba akati uyai nemari 400 yedare ndikutaurirai munhu akauraya mwana iyo varamba nhasi unoondaura neni kuenda neni kuguta reHarare vachibva wana kuti mukadzi wake uyu atemwa nedombo wachitakura mutumbo unobudira kuenda naye guta reChipinge unoondirasa inini ndichibva ndadzoka zuva iroro kusvika pamba pangu inini ndomira 28 Oktoba manje nini 28 Oktoba kasvika kozi mwedzi webenzi oramba uri mwedzi webenzi njera isati yakohwiwa nanhasi ndinopenga inini muri kuramba inini kuti handikunda nyakurimwa una chikwambo zvingani zvawakaisa pamutumbo ndiri kubudira taura una chikwambo zvingani nditaurire una chikwambo zvingani zvawakaisa pamutumbo ndiri kubudira ini ndiri kubuda ndiri wani pamutumbo ndiri kubuda ndiri wani Chiremba muri kuti Chiremba kamusamana papi ndakati handei netsoka kana mashaya mari yebhasi tinofamba munosvika handina kuenda here kushopu kuna baba vangu netsoka inini asi mutumbo hauna kana kutsikwa mutara wakasvika zvakanaka nhasi unou mauti kwazi hatibiki dono nokuti tonamata asi hama yangu uyo unoda kuti kwazi hama yangu ndaipi uri kuona vheneka mugirazi makoona kuti ukaisa zvikwambo zvingani pamutumbo ndiri kubudira kana ndisiri nyakurimwa taura ukaisa zvikwambo zvingani nekuti uri kuti handisikutyana kuti munin'ina wangu here ukaisa zvikwambo zvingani ngandipindirawo mambo kuti akaisa zvikwambo zvingani pamutumbo ndakagara nekuti inini ndiri kuona inini ndini ndega ndiri pamutumbo akaisa zvikwambo zvingani kuti azoti inini handisi nyakurimwa nditaurirei mambo nditaurirei mune pfungwa dzipi pamati maakudhauta havasudobike doro ba doro maakudhauta chimbomira iwoyo chimbomira iwoyo taureti maane pfungwa dzipi chekutanga ndechekuti chakutinetsa ndechekuti mweya uri kutaura apa uri kutaura manyepo manyepo ari kutaura zvekuti zvinhu zvakaitwa zvese yanga iri instruction yemweya wanga uchitaura tisina kumbotaura ibvi nyaya dzekunamata isitandogara tichingozvinamata iyi accusation iri ngobudiswa hayo mukuakizwa but dai taisada kupinda muzvinhu kana dai taisada kuzvigamuchira tingadai tisina kutombobvira takapinda mazvino tingadai tisina kumbobvira takatobvuma saka zvimwe zvinhu zvekutaurwa nemweya uyu ndo zvatisi kupindirana nazvo pakuti kana mweya uchinge wataura ngautaurire vanhu zvinhu zvechokwadi ndo zvatiri kuedza kutaura izvozvo pazvakaitwa izvozvo zvakaitwa kwete nekuda kwekuti ndo zvataida kuti tiite isusu hati isusu takazvitaba izvozvo uye parutaurwa nyaya dzese dzokutaurwa dzana mhepo nezvimwe zvakadaro isusu chatinongoziva ndechekuti mutumbi uyu wakatsikwa nemota vanhu vacho vakakomplain ivo ndo vakatoti iye ndiye mutumbi wedu kana ari kundi wedu isusu mambo isusu tinoti kana ari kundi wedu isusu ko zvaakatitaurira kuti itai izvi neizvi neizvi akanga ari ani aitaura izvi hazvina kuitwa here ndendekokana kuno vanhu vakandiura asi ndakaona murimi makatumira mhepo ndozvendiri kutaura saka ndadzokoti ndidzokesei nedoro muri kurambira kubika doro racho nhasi unokuti mwana akamuzwa ndiChiremba mwana amuzwa ndiChiremba akandimusa here musa wega wega wakatiza nemutumbo ndikubudira unondirasa muruti makandiuraire ropa rangu rinowawa inini handizwaro makandiuraire pedzepo muti baba wacho aite mwana pilo kutaura izvozvo inini baba vangu vanondiita pilo hazviiti pane kunobvunda baba nofunga pane zvinhu zvese zvematsanangura tazvizwa izvi asi pedoro apa unombotsanangura kuti ndozodikira right ndo mubvunzo wandaida kuti kurambe uchibvunzwa pakati panapa ndosaka manzwa ndati patabvunzwa mubvunzo ndati dai taisada kuita zvinhu izvi kana manisauniteerera zvakanaka tingadai takazviramba pekutanga kubva musi wekutanga ndo patingadai takazviramba ndiri kuti patakaita zvinhu izvi takazviita in the blessing yekuti tiri kunzwa from mweya and Chiremba. Those two people ndo vanhu vaitutungamirira zvinhu izvi ende havana ngobvira vataura nyaya yedoro iyo doro rakazotataurwa mutumbi uyu neuyu warohwa nevanhu vemusha
yakaruwa newanu apona saka ndobva yangotwiswa zvo yabva yangositabula ro mazita sasa kutaka andasire mosho kuya mama arikuya right don't mumire panzavu chiremba wacho ari kuya mana tibva tatoipedza nyaya yedoro nechii zvese totozobva nhasi zvikliwe zvese zvipere toita direction 1 ukozive pamhakutanga pane zvimwe zvinhu zvaakubva kunze zvaakuya kunobatana nezvisa zvisingafaniri kubatana nazvo kana tudza nenyaya yengozi kai ngaingove nyaya yake yengozi zvokuti tine nyaya yengozi kuseri kunowanwa rukana physically handiti ukuti tine ngozi tine mweya asi kuseri kunowanwa rukuita zvimwe zvisiri zvemweya asi wachibatanizira chii nyaya imwe chete kuti nyaya iyoyo itonga ndiyo iri kukonzeresa zvese ai tiri kuti isusu patasvika pastage yekuti kana uri muripwa mombe dzakatoripwa tii zvakaripwa zvese zvakaripwa chiri kuti tizotanga kuita dambudziko manje nekuti doro chii kana uchinamata ka ko mombe wakambokupa sei mombe wakapiwa kaipo mombe wakapiwa here akatidzokesai zvinhu zviwanu zvakandavya vakapiwa nevanhu vakandiuraya ndigoendega then ndichaenda unokana una vanhu vakandiuraya kana wari wakandiuraya ndichauya nawo ndichauya nawo akagowa zvinhu izvi ndiani akagowa ndichiremba chiremba undi akagowa chikazichaendawo kana kuna vanhu vakakuuraya asi ndakaendako kana kuna vanhu vakandiuraya kachibva ndadzoka bheke ndikati kwete mhepo yakabva mukati memushawo wangu chiremba akadzoka futi akati ananyakurimwa uyai $400 mari yedare ndikutaurirei munhu akauraya mwana ndikutaurirei munhu akauraya mwana vakati mari hapana muri kundinzwisisa vakati mari yedare hapana ndikati warume ka ungana matakaita kudai chizwa chiremba wako uri kusvika pana mai manje chiremba dare iro nhasi ribva rabvarwa nhasi toti dare iro ribva rabvarwa nhasi kana zvakaripwa unless kana paine imwe mibvunzo iripo yekuti kana kuti maakuti because mibvunzo yenyu nanhasi pfungwa dzangu dzoramba dziri kutenderera pamati hatichazivi kuti ari kutaura ndikundai here kana kuti ndiani pane tumadouts izvozvo iwewe chikwambo iwewe taura chako zvimwe zvaunosangana nazvo siyana nazvo umwe naumwe ngazvirwire zviro zvake saka aiwa its okay saka mirai panzara ari kusvika pana mai machingua toti ibva yapera nyaya tozoti doro yacho rimwe yaunetsera pato